Taurisa. Vanhu Ndakakwirwa dare ndichida kuti ndibudirwe pachena nemudzimai wangu. Manzwera amai, arume enyu aya ndakakwirira dare kuti mundibudire pachena. Muri kuti kudii? Handina kumuramba. Manzwere shamwari, hanzi handina kumbokuramba, ndokuda. Kubudirwa kwauri kuda kuita pachena hanzi kwei? Mukadzi akandisiyawo pamba nemhuri pabudo atimangogara kumhunduro. Abva kumhunduro akadzoka 15 minutes akanditora peace. Alright. Hanzi taurisa. Mukadzi akangondisiyawo pamba abuda vaanogara kumhunduro, ari pakati pomugara mumhunduro ikoko zvaane 6 months, nobva adzoka zvakuti 6 months, nobva adzoka zvamai manje, nobva auya anditorera, hanzi hanzi peace order. Ndoenda kupolisi, polisi kwacho haana kuuya. Inini pandasvika kupolisi ndakaenda ndikudza nyaya yangu ndakasogadzirisa. Amai, kutaura unonyimudzwa. Ah, ndati kutaura unonyimudzwa here? Uri kuti woudii? Handina kuramba murume. Makaita- Handina kutiza. Zvandiri kumakore zvekuti ndinoda ndichitengesa. Saka munohodha zvasiya murume here pamba? Zvakaitika pane murume tani 6 months sure. Iye ndiye akasiya. Ha? Iye ndiye akasiya pabonde. Ndakarwara ini. Tingangoti pane gore ndarwara. Shamwari yangu ini yaikuona yaindisumudza nemitingo achitomuti kuchezi. Ini handaiziva kuti vanokudana, ndaingoti ishamwari yangu akuya kundoona. Uyu aiti akadhakwa akauya, ndadasimba nenda kuda munhu obva ndi usina nguva yekurara, hauna testa unani. Hanzi? Hauna testa unani, unobuda mvura, chibereko chako chakaora. Ndakaona asina uchii anowana. Nyararei, nyararei. Right? Imakaziva sei kuti neshamwari iyo? Kutozoziva kuti ndakadanda neshamwari yangu, ndakatozoziva mai manje nekuti ndokwaakutozogara. Ndaita zvekunzwa pandezvinapa ndoti handimufungire, ende handindabvira ndamubata kana meseji, but iko zvinezvi pandaenda kumundoro, ndingangoti pokutanga ndiri kumundoro kubasa, ndakabva ndafonera mama. Ndeti ndakauya kubva kubasa, nditi, "Mama, mune secret?" Ndikati, "Eh." But, "Ah, mama, mune mwega, hamuna secret." Ndobva ndasenda sikana yangu, ndamutengera foni. Ndobva ndakutaura naye kuti ndakaenda kubuda ini ndikaenda basa, nditaura naye pafoni. Ndobva azonditi, "Mama, endei penyu mega ndikudze pakukusefuna." Ndikasisi wangu ndati andifana ndikudege ndandisisi wangu namama. Anzi, "Teti varara mumba, wakauya kuma varara mumba naamai mama, mukadzi wawirati wakatanga kumudoro wese." Saka ini ndikaona ndagara ndichiona. Saka pandakabva ndati handi kunorara nekuti mumba mune mwana wangu ainorara nashamwari yake Nakai nemwana wawiladi wake, wanzvadzi yawiladi, mukadzi wekudanaira nataro, mwana wangu ari mukadiki. Saka kupinda kwakatamba, saka wachimwa doro mumota, vanga vasina kuvhara vasina kudzima light, vanga vagara mumota nemukadzi wawiladi vachinwa doro. Saka taro zvinhu zvakagara achiona pese pandaona. Saka pandikazo pavakazouya apa washedza mai makabva mudoro vangani mukadzi wemunhu iyeyo, murume akasikwa akaita kubasa. Saka pawainwa doro ipapo. Mukadzi wemunhu? Ehe, mukadzi wemunhu. Ndofa zvadaro tarovha nekanzvadzi kawiladi komunhu anomukadzi wedu anavatarwa. Ndobva ati handinorara. Mwana wacho nakayanga ari mumo akakunyara, wapinda mbabva wadi vanorara. Saka pawakapinda mumba nakaitariro akavhara ramba akavhura windo, waita kumuti vachidii vachibata bata achidii achiona. Ndobva wabui ava baba vanhu vakatanga kumuka mukadzi vamusiya mumota. Ndobva wapinda mumba, ndobva wakunosunga vatora, hanzi vakatora bhaketi kuenda naro mubedroom remvura, vatora chikafu vaenda nacho mubedroom nokuti imba yangu inopinda inopinda nadho inozopinda. Ndobva zvadaro taro iyoyo vakabva vayabva vasunguza mwana. Mwana vhara kuti handisa kudaira nokuti tikadaira havapinde muno. Ndopava vakasunguza, ndobva vasunguza taro varamba akanyara ava. Ndobva vapinda varara mema, akabva vapinda muno, vakabva vatora bhaketi, vakabva mwana bva atosunguka zvese zvavakaita mwana cho kuti imba yangu. Alright. Alright. Inini muda murume uyu? Ndiri kutomuda, ndinomuramba. Mutomuda? Ndiri kutomuda nokuti ndinoenda kubasa kushanda muchinzwa ndichichengeta vanhu, hapasi kuchengeta vana zvinoita kuratidza bhiri kuchikoro. Ah, chimbomira, tichasvika ikoko. Ani mutokuda baba? Asi mukudanana nemukadzi uyu mamaita machikomba. Mumwe kogoita kuti wakugara naizvizvi shamwari yangu. Shamwari iyo. Shamwari yeiyi yangu. Inini mubvunzo wangu musiri kutamba nevanhu veisusu. Uyu uyu next door wangu yaandaitwa uyu ndeshamwari yangu. Ari Lucy. Ha? Ari Lucy. Handisi. Iye aiti mutima guru. Handisi. Hanzi ndokudai kuti Kapojewe makumba kwako. Kusaziva kumuita kwacho kuti ari kumuita zvemunomo here nekuti akanomutora pisi. Wari Kusaziva kutida kwacho kuti ari kumuita zvokuti Zvataura zvinhu. Kana wazvinzwa iwewe pakutanga ataura nhau yako yaukaita mukadzi. Akarwara ndizvo. Right? Arwara iwewe wamuda aibatsira uyu shamwari yake uyu. Ndiwo wawakuita mukadzi wako. Waparamba. Asi wanzwa zvaataura. Hauna mukadzi. Hauna mukadzi. Saka uri kudii mukadzi wako? atanokuda. Eh. Uri mukadzi wako. Eh? Ipapa pagadziswa chidudzi. Hatikwanisi munhu agari pamba kuita zvinhu zvepamba. Zvinhu zvepamba ndezvipi? Zvekuti ndakabvokumba ndichida kuwachirwa kudaukadzi. Ndinodawo mukadzi. Saka zvese zvinanga kuitwa nemwana ndinanga kukwanisa kundibikira ndiwachita imwe dzangu. Wakateerera izvo. Apora manje akuda pane mashoko akataura kuti unomuita. Vatotanga kundidzidzisa ndebiki, atanga kurara nemwana, andobuda ega ndati uchine mukadzi wakubuda mumba. Taurisa. Mukadzi ndiye akanditiza mumba, atanga kugara kurara nevana. Ewa, saka nhasi ngatipedze nguva zvako. Nhasi mukadzi wako akubuda pachena asi kubuda. Amai, makunorara kumana wako nomurume. Ndizvozvo. Eh? Ndizvozvo here? Chinogadziswa pane mudzimai wangu. Nechaungada kugadzisa iwewe. Mukadzi wangu arikuda kugadzisa kuti ndikataura vanofanira kuteerera sababa vanenge vachitaura. Unoona kugadzisa. Uchitaura uchizvipawo mhosva. Tima. Chizvipawo mhosva. Ndapanza kuona kugadzisa mukadzi wangu. Iwe kuona kugadzisa pako iwe. Pamwe ini ndagara ndinogara zvangu pamba, mukadzi wangu. Saka iwe uri right. Iwe uri right here? Hautadzi. Amai, panoda kuti uyu agadzise papi? Makachema mai atutunga nyaya. Unoda agadzise papi? Inini pano ndakaroorwa kusvika kuvanhu kana kusukisa ari kunyepotanza kuti mukadzi vanhu vacho muno akugara mukadzi Togara Pangwana. Ini vanhu vachiona chengeta munhu, ini ndini tomukuta, but dambudziko riripo panhu two apa nderekuti amainini havakwanisi kugara pamusha. Kana mutsvaga achienda kubasa chinoshanda, ngaudzi murume kuti ndakufunga ndatsvaga basa, ndakuenda, owirirana kuti ndakuenda kubasa, and ndakuenda kunotsvaga basa. Uye zvikaona kubasa haudzoki uri ngori maoko, udzoka uya pamba, unodzoka uye ngori iwe kuti ndadzoka pamba uri zvako makude wakaita ndomadzokera unongoisa. Wapedza. Munina wangu zvake dambudziko anaro and haakwanise kuudza isisi wakoma wake wazi inini ndakudhumukutisi wakoma wake haakwanisa kuti gumba kune dambudziko rakauzi dambudziko ravo rakatanga kuuya rakauya kwandiri. Ndikati inini chiya kumba tisati kusvika kuda kuenda chiya kumba tigare pamba titaure tese tiiti pamwe chete togadzirisa. Vanzondora nauzondibataura. Mari. Vanzondora shanda. Kushanda mukomana uyo ndidhiraivha, anodhiraivha, anodhiraivha mukara mota dzekushika-shika andi ane ane mota yakashanda yakaita rent kubai amwe danga remombe rakapera achapisa madzimai ake. Asi unoziva here kuti imba haibikwe? Mari. Unoziva here kuti imba haibikwe? Imba haibikwe. Ndozoshandirwa ne Asi murume angu asi Uyu semunin'ina wako wakambotarisawo here? Nekuti haugoni, hautadze kutarisa kuti munin'ina wako anochengeta sei mhuri dzake. Iwe uri kunze. Unokumwe here kuona kwawakaona kukonzeresa kuti mukadzi anotsvaga basa asi uyo achigona kuchengeta mhuri yake? Mari yetokudziwa namai kokutanga yaitobva kuno mukomana. Yaibva kuno mukomana. Chakapa kuti azosvike ndibaba nga vaenda kubasa. Vasvika pakuti iwe mudzimai chienda kubasa ushandire imba. Chii chawakaongorora ipapo? Ipapo iye chakamubvunza vakati mukadzi wangu kuda pamba ndakuda pamba. Aiwa, wati wewe uyo akapa mudzimai mari kuti amama aende muhodha kuti maigone kuti tiwane kudya. Amai vangohodha madhumbo toche vachitenga kuti mapamba. But izvo zvakangozongopera. Good. Nyaya yakanakira banguru variponi. Banguru rakupa nyaya iyi. Toda kuona inzwa two. Enda mugadzisa vana vagare zvakanaka. Mama, enda moita maduties emadzimai anzi. Iwe unoita maduties ako ubaba. Banguru toda kuti utipe result yekutsva two. Kuti vana venyu vagara sei. Asi tikutarisa kuti vana ava vachagara zvakanaka nekuti vaita banguru vanovaka. Mavanzwa banguru? Banguru vanovaka. Saka banguru removaka vana ava modzoka mutsva two. Peace order yatanzwa iyi. Ya, mukomana tonomapepa akapiwa peace order naamai. Zvine zvaitika. Kuti muzonotora peace order chii changa chaitika? Haisi peace order. Protection. Yekuti pepa racho vanaro haisi peace order. Protection order yekuprotecta inini. Vafanira vakadzi vachitora vambokanisi mune mune mabhuku anako. Mune mwana. Zvavanenge vachida mwana wangu anenge achiti kona mwana akutaura ndibaba hapasi kuvatsura. Saka ndisana ndakwadzinga pamba ivo vanoyarwana kuti mukadzi pamba. Pamusoro nyaya yeprotection order nepeace order zvakasiyana zvinhu zviviri. Handiti protection order inoti iwewe unotora nemukadzi wako usazondibata usazondiyisa zvinoitwa chi protection order. Ngatisiyei itotikatidzokera kupi tepasiya nzwira kuti pakumba munouya musati wokupamba Bamukuru vanovaka. Inja ndaona zvekuti bamukuru vaita lucky mama iguru mainini. Vaita lucky na bamukuru vanovaka. Saka vachavatipa maresults. Ngativape joki racho nderani? Anda nyaya yanaka singaiti. Mabva kupi nhasi amai? Kupi? Ah, iwe wabva kupi? Aiwa kani ndofanira nditaurire kutachokwadi. Mabuda imwe chete. Mabva kupi amai? Ndabva pamba pangu pa 4255. Amai.